So Sonia atanga futi makusena naye kuposta zvaari kuposta, and I just hope kuti she won't get into trouble. She said she wants to get closure, and closure yacho yoyo hopefully hapana zvinozoitika kana kuti anozosungiswa kana kuita sei. Munongonyatsoziva kuti madzidhedhi havasisina basa naye, havana kana basa naye, so anything can just happen to her. Hopefully ari kuwana advice, because zvimwe zvinhu kamunhu unenge uchitoda kuona closure yacho inozopedzesera wamukati. Let me just read what she posted. And good morning. We'll definitely be sharing the judgment as it affects so many women. Note, we have yet to receive it. We were just given the decision. Let's see how the law has been applied. I've heard all the kind and concerned voices, and I'm also very grateful for the people gearing up to fight this. It's said that in a time of people fighting for equality and the girl child, the same type of oppressive men who also have daughters continue to manipulate systems. Basically, Sonia ari kuti panapa pane zvakaitwa pamutemo, haasi kubvumirana zvekutodaro nemutemo. Obvious, iwe nemalawyers avo vanenge vakagarisana pasi, vanenge vakaonesana, pamwe vanenge vakatoreferensa somewhere else kuti pakati pakambodhilwa zvakadai so, but to their surprise they were shocked yesterday zvichinzi aiwa hakuna mutemo wakadaro. And then ari kuti panapa, number 1, if the law was applied correctly, I will happily accept it. Number 2, if it wasn't, however, why go to law school if you can't practice what you spend years cramming? Number 3, where do we draw cultural and historical lines? Do certain individuals get to change our culture also? Number 4, so today is the Marriage Act that we banned, but tomorrow it's someone's death, it's someone's house that can be taken, it's somebody's freedom. Number 5, we can't all be the chosen people. Maybe only 1% are so. What does that mean for 99% of Zimbabweans? Togara chichema panapa. Sonia, welcome to the club. Kana chitaura panapa guti. Pane ma-oppressors. Tikuzoitirwa 1, 2, 3 things. Vaisa zvoona. Tiwo zvazokubata iwewe. Ndipo unotozoona utoti, oh, right. Akatanga kuzviona ndofunga 2 years ago kuti, okay, madzipapi vanodai so vari kudai so. Maona manje. Isusu togara tichichema. Tiri pa 99% apa togara tichichema every day. Kuti tazodai nzo, tazodai mahospital, tazodai makuona kuti we are oppressed. Ana Sonia nasi makuzviona waka kuti the chosen vashoma. Handi muri kunzwa kuti what was the point of having kukrema as a lawyer? Wonyatsoenda uchiti we are doing things by the book, but the court inonge ichisvika ichikudzai some other things that you are shocked of. And then Hanzi, I was going to be happy if the law was applied correctly. Hakuna zvekunzi cultural, hakuna zvekunzi chi. Hanzi, where do we draw the cultural and historical lines? Inini papo ndoda kutombobvunzawo kuti kana kuya kuchi atinoona kuna na chief kuchitongwa nyaya dziya vachiripisana vachita sei, vanenge vachiripisa chii kana vanhu vaine marriage dzisina kuregistwa. Chimbonyatsondiudzaiwo kuti vanenge vachiripisa chii chavanenge vachiripisa vanhu, because kunenge kuchinzi uya nembudzi wakatadzira munhu uyu wakadii. Vamwe vacho vanenge vachingogarisana hapana kana mari yakabviswa, but unonzi ripa munhu, unoripirei? Zvakutoreva kutoti zviri invalid zvana mambo zvana chii zvezve zviri invalid if Sonia akabvisirwa mari is being treated like this. And then she went on to say, are all the 2.5 to 3 million mapostori married? Is he even? Aiwa, he is not married. Mwe munhu achaona moto manje ndiye wamunoti Lucy uyo. One day is one day. Zvakangotongofanana vari pasemu. Ameno pamwe wake wakazondonorejistwa kumakotsi, pamwe vakaenda kunoregister customary marriage yavo yaya. I don't know, probably, but I don't see it. I don't see that. I don't think so. Murume uine zvaari zvekunoregister customary marriage hakuna. He will not register because upfumi hwake haade kushare with anyone else. And then she said, could it be that someone needs to make a new application in South Africa and is willing to manipulate Zimbabwean Marriage Act to release certain assets in South Africa? Obvious. Ndo zvitongori obvious guys. Maona. Obvious. That judgment yaya ndo yaachangoshandisa ku South Africa.
kuti va-unfreeze ma-assets ake chete heis going to win. Maona hapasina zvatongofa zvakadaro yatongofa yakalodha iyi ndochokwadi. So the judgment yanezuro is going to affect a whole lot of things kuna Sonia haasisina chake chaachati ichi. Even macompanies kwaanga akanzi ye what zvese izvozve hausisina sisi. It's now pointless kuburitsa mapepa ekuti ndandiri director ndandiri chichichi. They no longer need that because court yemuZimbabwe yatodecide already kuti zvakamira so and so and so. So a lot of people are bashing Sonia kuti where were you when we were suffering? Wakuda kuti mire newe izvezvi, wakuda kuti tiite sei, wakuda kuti educator, wakuda kudidi, but when we were doing my advocate kuda kudi you were enjoying mari. Uchiita sei namadzibaba ivava apa wakuda kuti timire newe. Muri kuzvionawo sei izvozvo zvekuti vanhu they are bashing her like that. Vari kuti Sonia iwewe wakambodyawo neriver isusu tichi iwe utori nani une vana hauzosiwo uchiita sei uchitambura but isusu the whole masses we are suffering. Muri kuionawo sei nyaya iri kutaurwa nevanhu kuti vanhu vangomupandukira so vangomupandukira all of a sudden. Chichiri kuzikamwa nevanhu vakawanda is this law is going to apply to a lot of women. If you're a woman utogara watochenjera, it's going to be used against like a lot of women. It's going to be a precedent. This zvabuda izvi musarudzo, it's going to be referred with various lawyers and vacharefer kuti case yakati iya yakabuda so. If kana usina kuregister muchato aiwa hapana. So I think kuti the sad part, that is the sad part. We were thinking hazvina basa zvekuregister muchato as long but court iri kuti zvine basa. Malawyer anga inayo which means kuti havana kunyatso, they are not well experienced here. I don't know. Vaisamudza kuti according to law this and this, CC you were supposed to do this, you were supposed to have pane kuti Sisi was having high hopes. Ndege kusvika pakuclaima ndege. Imagine Sisi aitofunga kuti ndege ichaita se vachapiwawo ndege, share yendege. Vakatosvika pakufrizisa chakati vakafunga kuti she was dreaming atori muupfumi wemabhiriyoni but zvaramba zvinhu zvacho. I mean, I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Vasura subscribe, please make sure that you are subscribed and see you in my next video. Road to 50,000, fear almost at 42. I think by 42 tanyanisa pagarisa. Let's move from 42. Let's move. Papa patirap.